ini ndiko kuroverai pana paka nyaya muromo murikunzwa ko nyaya ndiko kuroverai mazinzwa muromo uyu ngaudzidze kunyarara mwana wenyu musikana uya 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 iye uya ngaudzidze kunyarara mazinzwa here munzwa mai matadzi rangani vanhu vandakarova ndima ndotanga kurova here aiwa ndirikuti muchechi ndima ndotanga vanhu vandakarova vakadzi ivava ngavachipa ndirikuti ndima ndotanga kurova here nekuti mungada kutaura tanzi hanzi hanzi yeye mazviri maita basa mazodi mazodi ndiwo mwana ndotanga kurova here hamusi saka uri mwana here kana kuti utori amai wakatozvimirira uri independent haindotori mwana aende chero zvamaita ndongora mazhingori pasi kuzi muchechi handisi kuti kwaenda saka munoda kuti munondiona sani nemi munondiona semunhu atori confused anongogara achiita zvisina nebasa rese ndoupenyu hwangu bvunzai mai shiri panavo ndopedza kanga nemaservice ndichi vachinoti igira chikafu kumaino ndichishandira mhuri kuti mhuri irarame mondiita mbavha mototi ndiri mbavha inini ndiani wandakabira wamanga muripo imi profit vachiita fraud ndiani pindurai ndikutaura nemi makareka kupondera ndikutoda kutora mboma ndirokudhidha kana muchienda kwamunoda kuenda munoenda ndati taurai nemi ndepapi pandanga ndiripo ndepapi pamanga muripo imimi ndichiita fraud ndichibira munhu apana kwendozivei ko mharidzoi muri kutaura kuti prayer aya hakuzi kuti prayer uriya muri kunzwisa ndiri kuziva zvinhu muri kuti ndichitaura handizi ndikutaura kuti havari kundinyepera kana muchiti ndichiri kutaura ini mukuda kuzakura kuti kudi mukuda kuti kudi mukuda kuti kudi taurai nini are you even sorry for your actions all you know is cho talking defending yourself over zvinhu zvisina nebasa rese is this what you can defend ndo unhu hero mukadzi mukuru akaita zvinhu zvekuti when people are looking at you vhudzi rikutena grey munosvika muchitaura zvisina nebasa rese 2019-2020 you said something zvandakanzwa 20 my mind some lockdown you said something futi zvandakanzwa vanhu vese vari kunyepa kuti mai madhanzi kusa kupfunzai kwatai kuita imhosva imhosva usapfunza imhosva here kusapfunza imhosva here kusakupfunzai ndiri kutaura nemai madhanzi muda buda ndiwedzere kunyatsa kurova yandika ndati imhosva here kusakupfunza imhosva here kusakupfunza 2019 you said something makaenda kwamakaenda makanotaura zvamakataura ndakanyatsonzwa nemunhu munozaira kuti mumwe munhu akakurekodha imi rekodhi iripo ichiplaywa ndakati muregererei munotiona sevanhu vakaita sei kana makatarisa you see some people who are cheap imi ndimunogona zvinhu zvamuri kuzvigona zvichina mapapi nekuzvigona muri papi izvozvi nekuzvigona you always comment hamuna chinhu chinopfuura chamunotadza kukomenta kwenyu chaivo chaivo kudhipartment renyu chacherenengenene reushering and security imimi ndimuri kumberi mukurongera vanhu dress code munoziva here ndiri mugroupu renyu akakugadzai pakuti munorongera dress code yevanhu ndiani aiwa dress code inonyogwa nemunhu wese aiwa handisirini ndonyora mama saka handichaoni munhu akanyora pamwe anenge asiri pawhatsapp ndotora nefoni mati hamusiimi munonyora handisirini ndonyora chero mukabvunza vanhu asi ndimuri kusenda handisirini ndinonyora asi ndimuri kudi kana ndirini ndine foni ine data ndii ndinongotora piki racho pabepa ranenge anyora ndodi makanzwa ndichitaura nyaya yeukuru ndichiti vanhu musade kukarira ukuru musade kukarira kuzvinhu kana kuda kudii kuda kudii uku hakuna ndizvo zvamenchireva ndizvo zvamenchireva